Makadini ruzhinji reZimbabwe, zita nditinotenda muhewa tiri pano paSly Media TV patinokunzira nyaya dzinodzidzisa uye nedzinovaka. Nhasi tatiregai tiende kunyika yamambo Bushu. Tiri pamakadini. Kuri sei kunoka? Kwa Bushu kuri nani samunongoona isu. Vanhu vazhinji vanoda kunyatsoziva kuti ndiani anonzi Chief Bushu, kuti zvakatanga sei kuzosvika pakuzonzi ndimi mawe Chief Bushu? Zita rekuzvarwa naro ndinonzi Gracious Mukanwa. Ndiri wechina mumhuri ine vakomana 6 vasikana 3. Ndakangosarudzwawo semasarudzirwo anoitwa madzimambo, asi ndakasarudzwa nana baba kubudikidza nana baba vaungana vakaona zvakakodzera kuti nditewo mambo wavo ndigone kutungamirira nzvimbo yavo pakati pedzimwe mhuri. Tiri mhuri umambo kwaBushu une dzimba mbiri dzinochinja nawo mambo. Mambo wekushaya vainzi Bushu, koita kwedu isusu kwavagutwa ndokumwe imwe imba inochinja nawo mambo. Saka tiri dzimba mbiri dzinochinja nawo mambo. Kufa kwa mambo Bushu vainzi Sho ndokwakazokuta kuti ini ndigadzwewo samambo Bushu wenzvimbo yedu ndichibva mumhuri kwagutwa. Dunhu rangu ndine dunhu rakakura zvakanyanya. Ndine 15 makanselas, ndine 127 masabhuku. Tinoshanda nemasabhuku nemakansela, tinoita meetings edu pamwe chete nemakansela nemasabhuku kupera kwemwedzi woga woga kana kuti panotangira svondo remwedzi unenge uchitanga. Tinozviitira izvi kuti tigare tine maono mumwe chete isu nemakansela, pasave nekukwesherana pakushanda, nekuti tese tinenge tiri pazvigaro zvinoda kutungamirira. Saka takaona zvakakodzera kuti pakanga pane mukana pakati pemasabhuku nemakansela kuti mukuru ndiani. Saka takaona kuti munhu wese mutungamiriri anofanirwa kuti aremekedzwe. Tikati munhu wese anoshanda nevanhu kana kuti munhu wese ari painfluential position within the community, angave sabhuku, angave kansela, angave elder kana kuti cultural leader, mutungamiriri. Saka tinoita musangano nevanhu vakadaro. Tinoita musangano nemaCCW, child care workers nemavillage health workers. Izvi tinozviitira nokuti tikaona kuti mudunhu medu nyaya zhinji dzedu dzatinoita mudunhu redu dzakanangana nekodzero dzevana vadiki, nokuti nzvimbo yatingati iri multicultural, ine vanhu vakasiyana siyana nemarudzi vari munzvimbo kwaBushu, nokuti takatenderedzwa nemafarms kunyanya nevanhu vanobva munyika dzimwe vatinogara navo munharaunda yedu. Saka takati tirega tishande pamwe chete nevanhu ivavo. Saka makaona tichishanda tine vanhu vakati wandei mudunhu redu ratinogara navo tichironga nezvenyika yedu pera kumwedzi woga woga. Nyika yenyu yakakura chaizvo. Ndeapi mamwe matambudziko amunoti munosangana nawo anohindha progress yenyika yenyu, tichitarisa kuti culturally even nekumoderniza kuri kuita nyika? Ndeapi mamwe matambudziko amunosangana nawo samambo? Rikanditange ndataura nechinhu chinonzi kuroorwa kana kuroora kwemwana asati asvika zera 18 years. Idambudziko riri nzvimbo yese yeZimbabwe, kasi kunyanya Mashonaland Central, kunyanya futi district reShamva. So takaona zvakakodzera kuti tiite chinhu chinonzi mabylaws, nokuti takanga tine dambudziko munyika medu. Iri dambudziko rakanga riripo kurodzwa nokuroora kwevana vasati vasvika zera. Saka takaona tine dambudziko rekuti mari yakanga yakawandisa. Nzvimbo yedu isusu inowanika ine gold rakawanda, inorimwa fodya zvakanyanya. Mari inoenda mumaoko evanhu vasina kukodzera kuti vave vane mari. Dzimwe dzenguva vamwe havana muono wakanaka wekushandisa mari,
kana vabata mari vanofunga nyaya dzekutora vana vadiki kana kuvhevhetedza vana vadiki kuenda pabonde kana kuroora vana vadiki. Kune child abuse, kune gender based violence akanyanyisa mukati menharaunda dzatinogara. Vanhu havasitaziva kuti chinonzi gender based violence chii. Saka takaona kuti izvi zvakanaka kuti tigadzire bumbiro remutemo rinotonga dunhu redu, rinoshandiswa futi nemamwe madzimambo. Hazvina kungoitwa namambo Bushu chete. Takagara pasi ndina mambo Nyamaropa, mambo Madziva, mambo Mutumba, takagadzira mabylaws anopedza dambudziko rokuroorwa nokurodza vana vadiki vasati vasvika zera. Tinocherechedza zvakanyanya kodzero dzevanhu vanorarama nourema. Tinocherechedza zvakanyanya kodzero dzevanhu kadzi, nokuti kazhinji kacho unoona kuti vakadzi vakadzvanyirirwa mamisha matinogaramo. Muno tinorarama nokukorokoza, ndo vanoenda kutamba nezamba kumarukova, ndo vanoenda kumagadheni. Dzimwe dzenguva varume ndo vari pamabhawa vakawanda. Saka takaona kuti ngatichengetedzei vanhu vedu, vanhu ngativadzidzisei kurarama vachishandisa maoko avo. Saka patakaita mabylaws edu takaona kuti vanhu vazhinji havazivi kodzero dzavo kana kuti zvinhu zvavanofanirwa kuita, amunoti ma-roles and responsibilities. Saka takatanga nema-roles and responsibilities emadzimambo, kuti ini ndimbonzi mambo, basa rangu chairo nderei, zvandinoita munharaunda ndezvipi, zvandinonzi iri ndo basa ramambo chairo. Tibva taenda kuna headman, basa rake raanonatsoita munharaunda nderipi, anobatira papi kusvika papi. Pataenda kuna village head, basa rake nderipi, anotangira papi achipedzisira papi. Tikaona kuti dambudziko riripo ndokuti sabhuku ndiye muridzi wenyika, nyangwe mambo inini ndine authority pamusoro pavo. Inini ndinoshandisa bylaw, ndinozopa mutongo pabylaw, ndinotorishandisa zuva nezuva. Kasi muridzi wari kunyanya icommunity nasabhuku. Sei ndati sabhuku, nyaya dzinoita munharaunda, mwana akakanganiswa munharaunda, akanganiswa mwana wasabhuku, anobva kuna sabhuku. Nyaya kana dzakuya kuna mambo dzinouya zibudikidza nasabhuku, dzinouya kubudikidza na community health worker, dzinouya zibudikidza nemuCCW child care worker. Saka takaona kuti vanhu vese hava nebasa, saka takavapa ma-roles and responsibilities avo. Patapedzisa tabata futi muzvina bhizinisi haazivi kuti ane chokuita mukati menharaunda yamunogara. Angave ane sitoro, angave ane bhawa, angave aita zvekutengesa madomasi muzvina bhizinisi kwatiri. Basa rake nderei mukati menharaunda. Tikati rega timutaurire basa rake. Saka mukaona bimbiro redu remutemo ratakagadzira, kuti bylaw redu ratakagadzira riri kubata mumwe nemumwe ari mucommunity yekwabushu kana muchiefdom yekwabushu nebasa rake raanofanirwa kuti aite mukati menharaunda. Tikabva tapedzisa nenyaya yecommunity chaiyo. Kare kedu taiti tikakwira mabhazi, isu sevana vadiki taisungira munhu mukuru, vanhu vanobva kuti yakanga iri tsika yakudhara. Kasi yaitidzidzisa tsika nemagariro, yakanga iri tsika yedu kuti munhu mukuru anofanirwa kuremekedzwa. Isusu taiti kana tasvika nguva yakudhara taipakurirwa pamwe chete, poto yaingokutirwa muzindiro rimwe chete, munzi idyai, mukuru anonhonga nyama achipa mudiki kusvika kuno kupedzisira. Zvaidzidzisa chii? Zvaidzidzisa hunhu nekurespektana nehunhu nemaresponsibilities chaiwo, kuti unofanirwa kuchengeta vanyin'ina vako kusvika kuno kupedzisira. Kwakanga kusina chinhu yainzi windi bamunini vese vakanga vari vana baba. Kwakanga kusina munhu ainzi ava ndaasekuru vanhingi, vakanga vari vana sekuru vedu tese. Saka izvozvo zvakanga dziri tsika dzakanaka dzataifanirwa kuti tichisumudzira. Saka kuuya kumodernization yakabva dzidzisa vanhu kuti inini ndinomba yanomeni ane vana 4. Kana wada kuvhusita nomeni uri mwana wabankuru, unonzi book for a meeting, ndo matauriro avakuita mazuva ano. Kwakuinotodzika chinhu chinonzi ndikuenda kusleep over. Ini sleep over ndakura nchiita. Saka zvinobva zvandinetsa kuti iyo sleep over iyi inombofamba sei yamodernization. Saka isu takaona kuti mubylaw redu tinofanirwa kurisimbisa zvakasimba. Tikadzidzisa vanhu nyaya yekuvhakachirana, nyaya yekuti bamunini kana bankuru vese ndana baba. Tikadzidzisa chinhu chinonzi nhanga, nekuti ndomwe mune kodzero yemwana kudzidziswa makuriro ake. Makanga mune education yaiwanikwa imomo. Pane dzimwe tsika dzatakabvisa imomo dzakanga dziri munhanga. Kasi tikaona kuti nhaka inge yakanaka because yaichengetedza mwanasikana. Kuti tinoda a proper homestead, watinoti musha chii, pakaita dare, pakaita gota, pakaita nhanga, pakaita imba yababa nama yekurara. Vazhinji havazivi tinonzi chimba, tinonzi imba yedanhiro muchishona. Zvakawanikwa zviri pamba ipapo. Pamba pakaitika pane dara, pakawanikwa pane hose, zvinoreva kuti pamba apa pasisina nzara, yaimusha chaiwo chaiwo. Saka takazodzorera futi mubylaw redu tikati tinoda kuti tizowana zviri pamisha yenzvimbo yatinotungamirira mumachiefdomships edu atotungamirira isusu. Saka taikurudzira kuti
vanhu vawanikwa nekugara kwakanaka. Ndo zvinotangira, ndo zvinopedza dambudziko rokuroorwa kana kuroodza kwevana. Nokuti kana pasina nhanga, vana vachirana mimba imwe chete, pakagarwa pamba neketeni, zvakureva chii? Zvakureva kuti mwana ari kunzwa zvekuti kuna baba, iye achada kuzoexperiencewo. Saka tatogadzira chii? Tagadzira rimwe dambudziko mukati memhuri. Tikaona kuti gota chairo rinodiwa, dare rinodiwa, vana vakomana kugara pamwe chete nababa. Vamwe vanhu havazivi kufamba navana vavo, vane makore havazivi kuti mwana wavo anofambwa naye, anotaurwa naye. Tikaona kuti mukati memabhailo ngatipe kuti mwana ngaape muono wake mukati memhuri. Taikurudzira kuti mwana ngaapewo nguva yekudecide kuti kuitawo decision mukati memhuri. Zvinomboti akure achiziva kuti inini ndinani. Tikadzidzisa vanhu mukati imomo nyaya yeempowerment, kuti mwana asikana mwana komana anofanirwa kuva vari empowered. Tikanopa tikaisa tsika yetsekesa kumwana asikana, mwana ngaapuwe huku, achengete huku kana yaito vana vayo zvakudaro dzakawanda, mwana akurarama ane huku dzakachitengesa, akabata $5 akaisa muhomwe, haachambonyikidzwa nemurume ane mari, nekuti ane mari yekutenga mazepnex ndo ariko mazuva ano. Saka anogona kutenga madiro maringe nemari yaanenge anayo. Izvi takazviitirei? Shona inobva kuti regai dzive huku mazai haana mutu, regai dzive shiri mazai haana mutu. Saka inyaya yeempowerment. Tikaona kuti isusu semadzimambo futi tinofanira kuti azundira mambo ribudirire, tinofanira kuti azundira mambokadzi. Madzimai edu isusu ngaaite mazunda, wanga mudzimai wasabhuku ngaaite zunde rake. Imo mukati menhanga macho taita iyoyo, ngamuve mune zunde remwanasikana mumavillages. Tikuzviitire kuti tinoda kuimba vasikana kuti pavanenge vakaungana vachitaura nyaya dzevasikana dzinosarira kunhanga, vanenge vachibika, vachidzidziswa kubika, vanenge vachidzidziswa kuwaridza mibhedha, vanodzidziswa zvakasiyana kasi havana nzara, vari kubika chikafu chavo vachidya. Saka vane more hours vakagara vachibatsirana pachavo vachidzidziswa. Tikati ngamutrainwa futi madzimai emadzimambo nemadzimai emasabhuku kuti agone kutungamirira. Saka iyayo matambudziko iyayo ndo matambudziko anga tinawo mukati menharaunda isati yachechuka, isati yaziva kuti kuchengetedza mwana ndokupi. Capacitation chaiyo, masabhuku kuti azive kutotongera papi, mareferral path, maparwa mhosva inofamba sei, vazhinji vanga vasingazivi. Saka tikaona kuti idambudziko rinoda kudzidziswa vanhu. Saka mukati mebhailo inodzidzisa mareferral path. Ndosaka tazochinja mukati memanhingi edu ari kuita matare edu, mune dare rinonzi special court rinotonga nyaya dzevana mbunyikidzwa kana kuti vaenda pabonde nguva isati yakwana. Mune vanhu vatinoti advisory committee inogara inopa batsiridzo yatinge tichibvunza kuti nhai toita sei kuita open discussion nevanhu mukati medare, kuedza kuti tigadzirise dare rinoumba unhu hwevanhu, richitonga munhu zvine justice iri pachena isina kudzvanyirira. Hungu hatingabudirirepo kuita justice inofadza munhu wese, kasi nepatinogona tinogadzirisa kuti nharaunda ifare nezvatiri kuita, uyezve tinoita mafollow-ups kuti nyaya dzatatonga idzi zviri kufambwa naizvozvo here, kana kuti vanhu vagarisana zvakanaka. Hatikurudziri kurambana kwevanhu kunyanya kwacho, nokuti tinoti munhu wese anotadza. Ngatigadzirisei patatadza tese tifambe zvakanaka. Dambudziko rataona nderekuti mukati mokutadzwa kurikuitwa vana vachitorwa vachienda pabonde vasati vasvika 0, vazhinji vanotadza mhosva idzi, vanoita mhosva idzi havana chinhu. Vazhinji vacho, vazhinji vanotadza munyika dzedu dzatinorarama, mamwe makorokoza haana kurejista nemasabhuku. Saka tikakurudzira masabhuku kuti vavhure bhuku ravo rine rejista yemamamainzi, anotungamirira maini yake anova nerejista rake kuna sabhuku. Sabhuku mwana uyo ari pamaini kana azopara mhosva, sabhuku ane bhuku anoziva ndomutera mwana wekwamambo onhingi anobva bhuku rakati. Saka tinenge tine bhuku redu rakakwana. Saka bhailo redu ratikaita takaona rakatikoshera, nokuti zvese iongorora tikaita hazvina kubva kuna mambo, zvakabudikidza nevanhu vataiunganidza tichiita maconsultation, tichiita mavalidation, izvozvo tikuita dissemination, tichitaura kuti izvi ndo zvakabuda, izvi ndo zvatakushandisa vanhu vachizvitsigira, tichigadzisa mumwewo mune dambudziko. Kasi tingati dambudziko zhinji riri medu munzvimbo inyaya yekuroorwa nekuroora kwevana vasati vasvika 0. Abuse, angave murume angave mukadzi, magender abuse akati wandei munharaunda yatinogara. Kurwa kusina tsanangudzo, kune vakomana vane bandiko ravo ravakagadzira rinonzi zvimabhudhi, zvinoshungurudza vanhu vari kuzvitsvagira mari, zvinoginyabvura vanhu vanokushandira pachena.
iroro idambudziko kasi nini samambo ndakati aiwa rega ndirirwise ndichibatikidzwa nevemutemo vezitarapi nenharaunda yangu ndinodada nayo nokuti pari zvino takaita sungano takati ngatiwanzei mapolice con ngatiwanzei neighborhood watch vavariro ndekuti tigare zvakanaka takasununguka. Tine chirongwa chatikatangisa panobuda mafines atinobhadharisa mudare mukati mespecial court kazoita imwe homwe inonzi trust fund. Trust fund inodzorera mwana wechikoro akanganiswa ari pachikoro aita dambudziko aitiswa mimba arepwa. Pane mombe yatochaja chitire re-entry. Mombe iyoyo inoenda ku trust fund. Trust fund iyi haiswa mweya mambo aiwa ndiye chiefdom. Inoshanda zvakadii? Vanhu vangada kuziva kuti inoshanda zvakadii. Homwe ihomwe inodzorera mwana kuti aende kuchikoro kuti vavaredi ndokuti chief Bushu anoda chikoro. Saka vanoti mwana ngaende kuchikoro abudirire ndive naticha ndive nasurveyor ndive namudomeni. Mukati imomo metrust fund inobatsiridza futi vana vari kuda kubatsirwa nepsychosocial support tinoti aiwa ngavabatsirwe kubva muhomwe yedu. Tinoda kuti counseling kazhinji kacho inonetsa. Saka tinoda kuti isusu kana mwana anzi anoda counseling pashoma patinapo mukati metrust fund imomo ngakubatsiridze mwana kuti aende kucounseling mwana abhinywa kana kuti akanganiswa. Tikaona futi kuti homwe iyi yaizoita dambudziko mambo wafa vanobva kuti mambo wako vanobva kuti aiwa homwe yakasara iyi ikati mhuri yangu inini ndafa vanobva kuti mari iri mutrust fund ndiyedu. Tikati aiwa ine continuity ini ndafa nhasi inongoramba ichinzi chief Bushu trust fund inoramba ichishanda ichibatsira vana kudzorera kuchikoro nevana nematambudziko. Inoauditwa newomen affairs, inoauditwa na DDC wamaiti DA kudhara district administrator, inoauditwa neministry of youth, inoauditwa neRDC. MaRDCs ndosaka takaita mabylaws kubatsiridza RDC yedu kuti tigone kuti nyika inake. Saka RDC inoaudita futi imomo. Inoauditwa futi neany other organization inoda kuuya ichida kuona kuti zviri kufamba sei mari idzo dziri kumbofamba sei madzimambo haasi kudyara mari. Mukugadzira bumbiro redu remutemo hapana munhu achatongwa nenyaya yekutora mwana anosumuka achienda kwamambo Nyamaro pakuti inini mambo Bushu havana kutitonga zvakanaka. Vanosonzi ikoko mutongo wapuhwa namambo Bushu nekapunishment kavo pamusoro ndowatinongochengeta. Hapana rimwe darezve rinoziva magariro anoita nevana vangu. Saka zvatatunga mubailo kana zvakazonzi ndoda kuti apiwe kuenda kwamajesty. Majesty anofanira kuita uphold mutongo wandaisa inini nokuti inini ndinoziva magariro anoita nevana vangu. Hapana pandingazombonyikidze munhu ambonyikidza mwana wangu. Ndinofanira kutomupa mutongo unomurwadza kuti iyi ive lesengo nevamwe vanhu. Wakatarisa mitemo yatikaisa tine madzimambo akawanda akaita mabylaws. Kasi ndoda kuti nditende kuti ndine mubatsiridzi akatibatsira inonzi RMT kana kuti Rosario Memorial Trust inotungamirwa naDr. Gumbonzvanda. Ndiyo akatipa technical support kuti chedu chibude zvakanaka uyezve tiri kushanda nawo kugadzira manhanga edu mukati memaruwa edu atinogara mukati memavillage nemaward group. Takashanda futi naChief Mangwende Moyo Muzukuru tichiita exchange visits tichiona kuti zvatagadzirawo isusu nezvekugadzira Moyo Muzukuru ndechipi chingada kugadziriswa zvakanaka. Saka tinokama wakanaka naChief Mangwende. Tiri kutongokurudzirawo madzimambo anenge isusu hongu mitemo haingafanani kasi tinoda kuti vavarire yedu ndeyekuti tidzorere tsika dzedu dzakare dzakabviswa nemodernization. Mazano vasikana vakupfeka tumashoti tumwe tunonzi tune mazita avo tumaguvha avo tunoti mashosi tumabhadhi raidha yakanenge akarohwa kakati mbambamba. Tichingopesana isi tiri kuti ngatidzorere tsika dzedu hazvina kuipa. Tinozonge takada kuti tirwisane neimwe mitemo iri muconstitution kasi tinongotiwo nebumbiro redu remutemo inozongonzi mambo vanogadzira mitemo maringe nenzvimbo yavo kasi hatisi kunyanya kukwesherana zvakanyanya neconstitution yedu. Tinoda kufambidzana nayo nemalaws of Zimbabwe kuti tinacherechedze tichitonga vanhu zvakanaka. Modernization yakanaka inosvinura vana asi pane painotivhiringirawo. Ini ndakakura njiziva kuti zuva rakabuda ukaona miti yadonhedza mashizha wapfumvudza wakaona kwakutonhora nguva yechando nenguva yekunaya mvura ndaizviziva kasi varungu vano zvavaitaurawo kasi vanhu vedu isusu vekudhara vaiziva kuti
kana nguva yadai yanguva ichakati yakadai nguva ichakati. That means isusu takagara tiri scientifically, isusu takagara tiri pamusoro pazvinhu zvose, science dzedu dziri pamberi pevamwe vanhu vese. Tiri kukurudzirwa napresident kunzi shandisai murakwani kind of fertilizer, and tikagara tichizviita nakudhara zvadzorwa nokuti yakanga iri tsika yakanga yaraswa nokuti vanhu vakanga vafunga kuti mafertilizers ndo chinhu choga chinogona kushanda. Saka itsika yatinogara kuona kuti takagara tinayo munharaunda yedu. Zvinonzi 1835 zvinonzi kune munhu ainzi Lord Macluan akauya kuAfrica. Auya kuAfrica akaona kuti nyika iri rich. Pakadzokera kunyika kwavo kuBritain, asvika muHouse of Lords anotaura kuti Africa, varume kwandaenda kuAfrica kune tsika dzakanaka. Africa is rich on its culture yavo yakanaka zvakaipa. Asi kuti tigone kutora Africa ngativaise Bhaibheri nechirungu. Ndochava chatiremedza mazuva ano. Ndokwatinenge takunzwa Roman Dutch law kasazira kuipa inopa kuti vanhu varambe vari vanhu. Mukati mebhailo tikati aiwa ngatidzorere tsika dzechivanhu. Tsika dzipi? Kuvhakachirana, kutanga manhanga, kune tsika dzakawanda stereki dzatikati sei, tikadzinga dzimwe tsika dzakanga dzakaipa, tsika yekuenda kumakupuro, tsika yedivisi, tsika yekugadza mapfiwa, kutema ugariri, yakanga iri tsika yakaipa. Tikati ngaibve munharaunda, especially kunyaya yekuvana vasati vasvika 0-18. Kana wane 18 years yagara uziva kandi kwakuda kwako iwewe kuti kune tsika yechivanhu. Kana uchida kuitawo chigara mapfiwa unoita, kana uda kuitawo tsika yekupindira kuti baba mukoma washaya mbereko yoda kupindirawo kuti wabatsire, kasi itsika yakaipa nokuti inosiya zvirwere mukati mekurarama kwedu. Ndo zvatakaita munzvimbo yedu kuti tipedze matambudziko. Tikuvavarira kuti tipedze dambudziko rokurodzwa kwevana by 2030 tisisina zvachose. Ndoda kungotenda kuti mudare mangu bvira patakaintrodusa nyaya yebhailo, nyaya dzimwe dzakatanga kuuya nokuti takanga takaisa mitemo yakaoma kuna sabhuku, kuti sabhuku wakasaripota nyaya iyi musondo chete, sondo rimwe chete, tinokutonga nenyaya yekuti wagarira nyaya yakasasvika kwamambo within 2 weeks, tinokutonga tovada kubvisa, tovada kuendesa kumapurisa nokuti wabatsiridza. Tikaisa futi mutongo mukati mebhailo kuti munhu womucommunity anoperekedza mwana akundonororwa asati asvika zera re-18 years, ane mutongo wake, atema huni, abika chikafu, ane mutongo wake. Zvese izvi tikutira kudiscourage kuti hapana mwana anokwanisa kuti arodzwe. Iyo mambo chaiwo wakavhoisawo pledge yakuti nandife ndakavhevhetedza mwana ari pasi pezera re-18 kana kumutora kuenda naye pabonde kana kubatsiridza kuroorwa kwake ndichichaja mombe mukati medare rangu. Saka chinhu chatikaita chakanaka chekuti tichengetedze nharaunda, ana mai nana baba, tive nemhuri inobudirira inobata zvakanaka mukati mekurarama. Mwana ane 16 years takazviona kuti atakure imba hakwanise. Saka takaona kuti mwana anofanirwa kuzopinda mumba ane 18 years. Saka kuno ndo patakazogara pasi. Taisa mutemo unoratidza kuti mwana haafanirwi kuroorwa asati akwanisa 18 years tichitsigirana nehurumende. Nyaya idzi kuti muzosvika pastage yekuti maakuisa mutemo wenyu wemunharaunda muno, yes, tinoziva kuti bumbiro remutemo constitution yedu inozvitaura, but imimi makaona kuti regai tiise mutemo uyu kunoku, zvanga zvanyanyoita sei? Nyaya idzodzo dzanga dzawandisa. Vana vanga vachingopiwa dzimimba, vakomana vacho vachitiza. Saka izvozvo ndozvakazopa kuti tigare pasi, tatoona kuti vana vazhinji vari kutadza kupfuurira mberi nezvikoro. Saka tinofanirwa kuti tigare pasi tione kuti tingazvigadzirise sei. Pane rimwe dare randakamboona painzi amai vamuridzi wemwana vakaendesa mwana ane makore ari pasi pe8 imhosva. Mwana ava asepta futi imhosva hungu. Izvozvo takazviita nezvikonzero zvokuti vana ivavo vagone kuchengetedzeka, nokuti tikasiya vabereki vakadaro tisingavapedzi mhosva, vanoramba vakatarisa nyaya idzodzo, havaripote nyaya idzodzo. Kana usina kuripota nyaya iyoyo imhosva, iwe waziva kuti ndozvinhu zvaitika. Saka chaji inenge kazhinji tinoti ukadaro mombe nembudzi. But
takatarisa kare kedu vanhu vaingoroorwa vanhu vairoorwa but zvaiitwa nokusaziva kuti mwana akaroorwa ari mwana mudiki haagone kutakura imba because imba inorema. Saka inoda munhu ane nzeru akuziva kuti imba inochengetedzwa sei, inoshandirwa sei. Saka tiri kuzoti ivo vabereki vacho ndivari kuzoita futi dambudziko rokuchengeta mwana uye nemwana zvarwa. Zvese izvozvo zviri kuzopa vabereki matambudziko ende upenyu hwemwana iwoyo hauna kwauchaenda nokuti anenge atokanganiswa upenyu hwake. Saka tiri kuedza kudzivirira izvozvo kubva tichitanga chirongwa ichocho. Tiri kuona kuti nyaya idzo dzaakuita shoma, hadzichanyanya sezvo dzava dzakaita sei. Vakomana vaakunyanya kutya kuziva kuti imhosva kupa mwana musikana asati akwanira nhumbu. Nekuonawo kwenyu ndanzwa muchiti imhosva hombe, but hapazoitike here uori sekuti imi maendesa nyaya idzi kana kuti mapurisa? Hapazoitike here uori hwekuti munozoona vanhu ava futi vadzoka musemu area iyoyiye? Izvozvo takazvigarira pasi, changamire vanoteera nyaya dzavaendesa kumatare edzimhosva ikoko vachinoona kuti nyaya dzavo dzavakatumira dzakahenderwa sei, dzakabatwa sei. Vanhu ivavo pane mutongo wavakapuwa here? Zvese izvozvo vanenge vachizviita.